Morris ari paside pako iti Mwari anokuda. Say Jesus loves you. Muudze kuti waita zvakanaka wauya. Mangwana udzoke futi. Muroere maoko. Makadiya sikana. Tiripo makadiyo. Marriage ichinga neuri? Yechitatu. Nechi3? Hongu. Wanga uchimboziva here kuti wai varume vachikutiza? Nditozive munhu waMwari, ndotokumbirawo mundizivise. Nekuti ndozongoona vaenda handizive kuti chii chinoitika. Mune nhamo here yamakambo collector chema pamwedzi angoitika muraini mo collector chema that you remember? Or maybe let me explain zvaunogona kunzwisisa. Nhamo yendi kutaura nezvayo ndeyevanhu vechirudzi zvezvokuti mafa munhu wechirudzi asiri weZimbabwe yamakafamba muine mabuckets muine ndiro muchicollector upfu. Ndabva ndatondera. Kakarasi. Kakare. Hongu. So muri panhamo ipapo ndaoneswa makafamba matrustwa nevanhu ndimaicollector upfu ndimainyora chema, but unfortunately pane mari yechema yamusina kusvitsa. Rori makadya mari yechema yevanhu vechirudza machawa meno ndochi, but makadya mari yechema iyoyo. So ndandichitarisa kuti wai muiri kuita munyama wokutizwa nevarume. Ndobva ndatarisa pamuri imimi ndakakutarisa iso hazvinzwike. But ameno kana makambonzwa rakada kuita se ameno ndo inonzi hudzi here kana kuti gwembe, something like that. Pane zimweya rinobuda pamuri, asi kubuda kwarinoita nderekuti kana mine munhurume anonzwa kunhuhwirwa. Saka anombotanga achishinga, but anozongobva. And anongobva because anenge achitonzwa mweya iwoyo pamuri. Saka mweya iwoyo ndo uri kudzinga varume zvokuti waminaye wechitatu. Ndaona akusiyai futi inyaya yekuti makadya mari yechema. Ndakutokumbirawo mundibatsire munhu waMwari. Koimaidyirei mariyo? Vaive kusiri kusaziva panguva ina zvinhu zvavo zvakaomawo. Nokuti kuvhara kwamakaita maridzi zvakaonekwa izvi, mabhuku enyu akatadza kubhalansa, but makadyira vasirivo vanosota. Saka ndokugadzirwa kwamakaita vari kuti toda kuti tione kuti uchaita sei. Saka isu kuno tinokurumidza kuenda pasosi kuti munhu ari kuita problem iri kumbobva papi, problem iri kukonzereswa nei. Pane pamwe pekuti munotsvaga uroyi, imi murimi makaparamura zvimwe zvinhu. Mari dzechema chero panhamo chero pachii, ndinofunga kuti zvisina kuti mweya mukati ngatirespektei even vafi. That's my thinking. Ukaona watunga panhamo kunzi nyora ndiwe muzukuru mari, usanotenga dringi nemari yechema, unozvisumudzira mhepo. Apa ndakutotaura nevamwe vari busy kudya mari kuti musazodzokorora kudaro. Ngatisadarane. Kana tiri panhamo tichichema, makambozviona kuti panhamo vanhu vanowedzera nhamo pamusoro pemwe nhamo. Kana muchida kunzwa zvandiri kutaura, firwa iri nguva yezhizha. Muri panhamo, magochero anoita vanhu chibage panhamo ipapa, anokuudza ndehutsinye. Munda wese unogochwa vanhu vari panhamo. Uraitwa kana magocha, ini ndafirwa ndichasara ndichidyei zvamagocha. Makambodya chibage chakadai mumba menyimi? Kana ipwa chedzi unoona vari makuru vanoenda vachitono
tyora nokuti wafirwa chete. Panhamo vanhu vanogona kuwedzera nhamo. Unotoona vanhu vaitotora macheya votonotyora chibage chawabva mukusakura vototanga kuti apa ndopekugara. Ngatisadaro ipanhamo, ngatifungei ramangwana. Panhamo apa. Panhamo kune vamwe vanoenda kunodya nyama, anotoenda kunhamo otonoti pakurwa nyama ototakura neyekumba. Panhamo apa. Saka chinozonzi nhamo chii? Unova kuti ukafamba mukanzi endai munokolekta upfu, pabuda mabhaketsi maviri wotora umwe, pobuda $10 wobvisa wotora $8. Vati zvakavaomera, but nezera rake ngaachiri mudiki. Hatijustify mabasa akadaro. Kana paine munhu akamboivhura hombe panhamo, tendeuka. Mumwe minyama iri kubva paura usitoziva ndeipi, vanhu vanoona, vanhu vanochema newe. Chisimudza maoko titsvage nyasha paupenyu hwako. Father, in the name of Jesus, release her now. You are free. Amen. Maasha, unoshaya kuti basa renyu nderei? Munhu anodonha akakuwara musadaro. You are free now, my daughter. Nyasha dzichengetwe nezita raJesu. Simuka Tony, uyane green. Yes. Goodness and mercy Prophet Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Restoration Night, Muswe Friday, 31 October 2025. For Goodness and Mercy Ministries, pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi, pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries. Ngo-9 ntambama kuze kuse yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wamwari Prophet Freddy pa Restoration Night, Muswe Friday, 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.